Sounding good all the time. We welcome you to Galaxy Stars. This is the part of the show where we chill with our personalities and get to know them a little more and a little better. And happy to be joined by Apostle Sean Jiam. He is the visionary and founding father of GM Ministries and also has a whole lot of stories surrounding him. Welcome, Apostle. Welcome to Star FM. Thank you so much. Thank you. What is saying when I'm wearing? Ndribo murise. Mushe kwankuri say ku South Africa. Yeah, South Africa is South Africa, you know. Dokune ministry and you am I saying it right? GM Ministries. Yeah. Shireve. Jesus in Action Movement. Oh, Jesus in Action Movement. Oh wow. Yeah. Muchi ndakakutsari sai munoratidza kunge muri mudiki. Yeah. Makatanga ministry rini and ministry yani makore mangani? 2020 yani 4 years. Makatanga mindi makore mangani? Nani mangani boy? I was young and I'm still young. Yes. But I'm 31. Oh, is it? Yes. Yeah. Saka, were you called Kanojimagazu Mega? Maybe if you can walk us through that process and that journey of how it came about for you to become an apostle and also then starting your ministry. Mambo Pindra Kupi before. And Nandurubao. Nema. Yeah. Taindo zvingirodo rangu ne bemambanje dzangu. Then the calling came. But before that, ndakambo shandira umwari ndiri mfana. Zvikanzi apana calling. So I decided to start music, and music yakaone zvakawanda, like smoking, drinking, womanizing and so forth. So pakazoya the real calling, I was busy with all that. In 2020 ndo pandaka siya zvese izvozvo. Time your COVID lockdown, Baba. Yeah, it was actually in a space ye COVID. Pakaitwa lockdown yekutanga ye 30 days. Ndo pandakadanwe ba. Chicha kaitika. Pakaitika ma series ezvinhu zvakawanda prior to that. Like ndandiri mechanic. Saka in as much as ndaizvitamburirawo ndandino life yandairaramo yanga iri stable mbichana. Saka things began to fall apart. Ndichisungwa, ndichita ma-accidents, ndichinzwa ma-voices, ndichipiwa ma-prophecies. But I was very... Yeah, but I was very, very resistant because I thought kuti things that I'd done zvanga zviri too dirty for a person to be used by God, you know. So, tazopinda mu-COVID manje. I remember one day I was cooking ndabika doro rekunwa because I was addicted to alcohol, you know. Ozo kutozvibikira mega apostle. Yeah. Ish. Ndaitobikira vamwe not ndega. Chibikira ne team rese ranga riri pa Pamba. Kupi? Kunonzi kuwinza. Kuruwa. Kuwinza ku South Africa ikoko. Oh, you were based in South Africa even that time. Yeah, ndakaenda ku South Africa in 2015 and never came back. Ndaitopinga. Oh, makaenda nani? Ndega. Because just looking at the years as well, South Africa. Yeah, I was young and crazy. Hey. So ndabikira vamwe vangu doro tichinwa. That's when the voice came. Like I had an experience before with this voice because ndakamboshandirawo chimwari. Saka parakauya ndakadhauta because I was drunk. Ndiri kunzisiya kutonwa doro izvi ndikati apa nekwandabva ne-things that I went through ndakufanira ngobvuma kuti zvaramba zvikufara izvi. So I left my crew ndobva ndapinda muroom. Actually it was not a room, it was a curtain. And I told you kuti zvinhu zvangu zvakaoma, zvinhu zvese zvaingoita fall apart. So ndandakugara mukurtain nemuzukuru wangu. So when I went there I prayed. I took maybe 10 minutes or 15, then came back. Vakundiendela kuti komudara mama enda kupi kudoro renyiri. Kati handichanwe. Kati iyo ndiyo kutotibikira panapo taura kuti yo wangoenda muroom wadzoka uchanwe. Then from there it was that. Anobva ndazombonwa doro.
I began to focus on what I should do, how I should do it. Of course, it was a struggle here and there until I was advised, why can't we meet? You are doing the work well on WhatsApp, but we wish to meet you. It seems good you are helping us a lot. Ministry yakatanga pa WhatsApp. WhatsApp, yeah. Okay. Yakatanga pa social media, pa Facebook. Wanocheva kupi? I was should I say socialite, but I was a novel writer as well. I used to write my novels. There was a group in Mvenge. I was actually about to go to that. Kuti joins Mamumbori, a very active member. Artist angatron watch. Mvenge rei tuka vanere. Nangare remakuwa. Nangare Mvenge rutora rega kuti. Nangare disorder. Saka what you feel like doing. Those were ngomuko chitazi. Uchita. So I had my own style. My own style yangeri yeku tuka vanhu. Provoke people. Chidena which I was just known for that. Saka mchinzani Sean Duro Gweta. Kana kuti Gweta Sean Duro. Ngokutuka vanhu kunyomba. Yeah, Gweta ingozikana nenyaya kutuka. Saka maisato mboya ne ghost. Fair. Vanhu vaitofunga ndiri ghost. Saka vaitozoti aiwa ngomana ndozvaatora his ghost. Ndizvo zvaari ngomana. Saka I became like mazuva acho ayo I was a little bit of popular pa radius yeteam remvenge. Saka pandakatanga zvechechi vamwe vanhu vacho vaindiziva through that ndo vakajoina the WhatsApp group, but vachiona kuti maprayer andaivaitira aitoproducer results. That's when they began to believe in me. Vachiudza hama dzavo kuti there is this boy who is doing something, chimbomuonai, try. Saka vanhu vese vainge vachitrya zvaibva zvaita. Saka uya atrya audza mumwe zvaita. Saka vanhu vangoramba vachingo ministry ichitokura. I'm just trying to think of someone anotuka vanhu social media achizongoti atendeuka ende vanhu vakutoya kuministry. Zvanzi zviri sei pakugamuchirika for those who then knew you and who are around you. It's like Paul from Saul. Vanhu vachiti aiwa takakuona mabasa ako akaipa. Wakutaura kuti Mwari chii? I think besides people, even myself, kuzvigamuchira zvakatombondinetsa. And I was just coming out of a scandal like 1 month. Then the next thing, God calls you. Scandal yechi? Yemvenge like ndaituka vanhu ndakanambotukana namaititi. Ndakatuka ndikazopedzisira ndatumirwawo boys ndikaatakwa. South Africa? Yeah. So it was all over social media, newspapers and so forth. Saka zvainyadzisa kuti that person arohwa nekudena. Then akungozviti pastor. So zvekuti vamwe vanhu vanoziva these stories vanoti akarohwa akatendeuka. Vanoti akangorohwa ndopa akafunga zvekuita zvekutendeuka. Saka people found it difficult though kundigamuchira, but vanhu vanga vasingazive, vanga vasinei nadzo nyaya dzana mvenge vaingoona munhu waMwari. Saka vakatanga kundigamuchira, then vanhu pavakatanga kuona influence ichikura kuti this boy is actually going. Ndipo vakatanga kudzoka iwe vamwe vanoya vachitoita nguva rekukupimazo kumfana wangu chimwe chinamatira kazvaungunamatira ungubatsira vanhu ndezvekunyepa here kana ndezvechokwadi like then wakatozoona kuti serious like inini ndinonyanya kunamatira vanhu zvinhu zvembereko zvezve. Saka zviri tangible zvekuti you can't really fake it. Saka vanhu pavakatanga kuona kuti there is something tangible chekuti chiri kuoneka on this guy, wakatanga kungobhelievha vese. That's how it went to be. Vachiona mamiracles. Saka anga asiri stage there semunhu anga atogara achinyatsowisisa system nemafambiro ezvinhu kuti pamwe mamato out of desperation kuti zvichifamba. Sister, mwana unomuwana kupi? Like if you check my testimonies and haide munhu fesika kuti ndakanamatirwa ndisina mwana. Munhu anobuda achitaura kuti ndakaita 16 years ndisina mbereko. Munhu iye kumaraini kwake mukaburitsa video, kumaraini kwake vanomuona kuti this is fake. Munhu anobvira ambotambura that way. But we have people vangoita 21 years of barrenness. In my testimonies acho anenge ari in video. We don't hide, we don't zvekuti unozotyira kuti vanhu vakaona vanoti chii. Saka zvekustage I think kuti unozviita kana usina kudanwa, hautyiri kuti
what is going to come after. But ndikastage a miracle, then kana ndazofa, how am I going to face God? Usika munototyawo zviri kumberi. Takambofa guys. Makambofa. Yeah, it's a story for another. Rini. Kakawanda. Taurai tida kunzwa pamwe itori testimony inotoshandura upenyu hwumwe munhu. Chii chakaitika? Nah, not really comfortable to talk about it, but it's an experience yezvinhu zvandaka experience zvakazokonzeresa kuti ndigamuchire calling yangu zvakanaka, like kuva kumbobuda mubhodhi, wotombosiya bhodhi zvachose, you go somewhere, you experience zvauno experience, you come back, then wozoita zvekuti unenge urimo mubhodhi, spirit is there in the body, but body is mentally disturbed. Uri kuzvinzwa ndiri kupenga, and ndiri panapa ndogona kusvika kujapan, ndiri panapa ndogona kusvika kuamerica, ndiri panapa ndogona kubuda pinda marumu meso ndakagara panapa. Imi pamune muchitaura neni mufunga kuti mutaura neni, but maybe mutaura ne the body. Zvimwe zvinhu zvikuitika patiri, these are the things zvokuti aumbofa wakada kustaja a miracle wakambosangana nezvinhu zvakadaro, because kana Mwari vakazokuisa izvozvo like permanently because of what you are doing, who is going to help you? Hapana. All right. And if you're just tuning in, it is Galaxy Stars. We have Apostle Sean Jiam. He's the visionary and founding father of Jiam Ministries. Bee Wezhira. Inovairo nyaya yakanetsa zvekare this year. But imakakurira kupi? You said you went to South Africa, mine 15. No. Magana menishin? 2015. Oh, you went 2015? Yeah. Okay. Makurira kupi? Kuglenora. Ndakazvarwa kuglenora ndikazoenda kwa Zhimba. Then from Zhimba I came back again to Glenora ndapedza chikoro. Then went to South Africa. Vabereki vanga varipo? My father and mother, they were there, but my father vakazoita pass on along the way. Kumashure koko. Then my mother is still alive. All right. Samukadzidza kusvika papi muri muno? Muno ndakaita A level pa kutamaday. Then anazokwanisa continue because of my finances and so forth. Ndopa makabva maenda ku South Africa. Okay. And naBee makasangana kupi? naBee Wezhira. naBee, I think I was a fan before ndichifollow, like mazuva akatanga, I think tichingopedzawo kuita zvatakaita ndokururawo parakapinda vachiitawo zvemaskits. So I was following content yake, and then pandakadanwa ndakabva ndasiya zvekufollowa zvezvi. Saka there was a time, I'm also a musician, ndinoimba. Saka some other stuff that I do, I think ndaida pane zvinhu zvandaida kuti andiitire andikwanisa kundipushira in album randaita. So I looked for somebody who could help me, but I prayed for it. Ndikati I need somebody who can help me, but are right, who is very influential. So I began to have some dreams about nchimurota. Saka ndakatanga kufunga kuti it's very very wrong to dream about her, until I realized kuti God was communicating with me kuti this is the person who can help you. So I said to God, if it is you, I knocked my, because she was big now by that time. Like if I talk to her, I can pindura like celebrity, then she's not the one. Ndoda kushanda basa and school kudaita as a celebrity. We want to push my work spanner. So when I talked to her, she was so different, welcoming, so calm and so forth. So to me it served as a confirmation that she's the one that I'm supposed to work with. So taka click, atanga kuirirana. We became so close to having some long conversations. Yeah. It was a relationship, like not Jolo. Like you are my sister, and that's our relationship. And to her, she became a daughter, a friend. Yeah, something like that. All right. So taito parana ma advices
taitomentana kuti ona apa don't do this, apa do that. Paidiwa prayer, taita prayer. Paidiwa ma-advices, taita ma-advices. Paidiwa help any kind, taingo saka hatantori mataiti zvekudaro. Muri my friends, muchitaura every day, muchichata zvenyu. Yeah. Tichata, tivizitirana. Imi ne munhu, iye anga ine munhu. Yeah. Time iyoyo. Ine nambira namboita munhu. Muri single. From when? From pamakatendoka pacho. Yeah, since I was called, nambira namboita madhiri. Madhiri ekuti kuva in a serious relationship. Not even. Anambira ndaita izvozvo. Zvekudanana. Handina. Oh. Usika mutori mega ipapo. Zvaizvozvi. Zvaizvozvi pari tricky. Imunenge wameme ma-heartbreak. Musadaro. Handizive ma-heartbreak, but you know, social media is always social media. Ndikati panapa ndiri ndega, these girls, they vanotanga handi mataura ndichipinda mana muka ndiri mudiki. Asikana ezera rangu havazonipa rest. Vanenge vakuita tiktik zvimwe zvezvokuti I think kuti ipapa patiri uye munhu unokwanisa kutongoti ndiri ndega asi handisi hangu pakutsvaga. But then I'm at 2031 atisati taenda zvedikoko. 2023 mubva machata naBee. 2024 mubva mauya maakutudza kutenga riskit. Ko makamirirei that long? ndobva tachata. Hatina mbochata. 2023 takaita a video, a song yainzi level to level. So the thing is, remember, besides the relationship that we now had naBee, I was given as a person if I'm supposed to push my works at if anonge tichipusha. So mukushanda meme ndakazoti tisakanganwe basa ka tine something chatinogona kuintroducer along the way. Ndine idea, we can create a song ndinayo already inonzi level to level. Saka on this video tinogona kucreate hype by doing a wedding rinenge ri part of the script yemusikana akarambwa ndobva azodiwa nemumwe munhu akabva achata. Saka zvatinoita ndezvekuti totanga tabudisa mapictures, toreleasa mapictures. When they go out there, people will see them. I know kuti they will say Bee arorwa, Bee achata and so forth. So tadaro takabudisa mapictures aya, then it went beyond what we were expecting. Takaona newspaper, even I'm sure even Star FM page posted the same. Waitoti makorokoto Bee, almost every Zim celebs, everybody ma celeb and so forth. Saka manje pamba kupisa takabvunzana ndikashamara miri wazvaitawo ndekuti should we continue, should we proceed to release the video or tinotukwa nevanhu. Even yourself vakati I'm scared because I'm not ready to be bashed. Asandambotukwa nenyika yese like the level richaitika kana tauza kuti song, because vanhu vakandifonera vachiti makorokoto vakawandisa. Ndikati kana kunoko ndikuti kutukwa kwekuti mabva makurumidza maretractor hakusina here pane kumirira gore rese kuti muzotaura chokwadi, since from just the timing pamanga atozvitakurawo time iyoyo aine munhu wake. Miscalculations ekuti zvataiita ka and that was around May. It was May, then isusu taiti ndaibudisa album muna July. Takazodecide kuti okay, instead of us releasing the song now, ngati mirirei ikaume mawinds akaume, toti muna July pandobudisa album toisa song ipapo. Taisa song vanhu vachangozviona kuti it was just a song. But manje patakabudisa song yacho pa album vanhu vakatofara kuti makativigira muchato taona. Saka it didn't make any sense. Vanhu vakangobelieve kuti makatochata muri a couple and so forth. Asi mama kuchita say a couple. Yeah. So you were playing along, so you were enjoying it. Yeah, like patakabudisa song handiti. Vanhu vadaro ka pakaita problem one.
coincidence manje kuti song ichibuda msikana becomes pregnant, then manje pashata. We have to. So I'm saying it's even worse. If she had someone in her life, no man would allow that. Murume chai achisiya zvichienderera nenarrative yoyo. So you mean achiclaima kuti. Okay. So according to you, I'm the one who is responsible for the. Yes. Really? I'm saying kana anga ariko murume achitosiya zvichienderera kuti and my in-laws achisiya zvichienderera kuti zvozonzi mwana ndiwe uyu. But have you ever checked how beautiful the kid is? And how yellow she is. Or yellow bob. Yellow bomb. In between us, me and Bee, nobody is yellow. Saka baba wacho maivaziva saka maitoplana navo the time iyoyo. Baba wacho na murume wake chai. Kuplana ezini kuti zvataita zvesezvi. No, tagara tiri kushanda nditi. Anoziva kuti munhu wake is a socialite ndokwaanowana mari. Handiti. Ndokubasa kwake. Then there is an apostle who is actually helping on the other spiritual side and so forth. Zvine mweya mukati here. Zvine mweya. Ndikuti zvekuzoti mwana akatakurwa ndewenyu. How, like, do you know the father? Yeah. Oh. I think if mwana wakandipa ini nandirambe akanaka mwanayo. It's very very beautiful zvokuti even kungonzitorai mungo adopt, I would take today. But the thing is, I'm not the one. I'm not the father. There is no way you can come on a spotlight like this. Oramba mwana achazokura. Plus, I believe that I'm becoming public every day. Imagine in the future, uzongoti mwana ndi wangu. No, there's no way I can lie about that. But I'm not the one. I'm not the one. Saka hapana kudanana kwa makaita. Yanga ingori skit. It was not a skit. It was a professional relationship which had my ups and downs. Ekuti takazongotanga kuitora sezvairi. Like monza kana muchiita as a social media. I think ndakatadza kutora side rangu re man of God, ndikatora side rangu rekudhara riri. Ndikatanga kutomhanya nechinhu sezvachiri. Because it was zvainakidza. Vanhu vachitokonfusika tichitotigara mumwe achitozvipikisa tichitigara neside rako iroro. Because paizonetsa manje ndepekuti when she came to the church, asi maitomutita samai kana waya kuchechi. Never. Hanzi makaza apologize voice note kusangano. No, voice note anako apologize kusangano kuti ndakakuintroduce munhu. Kusangano ka ndanda kuclarify kuvanhu vemagroup vasiri vesangano, like ndine about 80 groups dzine vanhu vanondifollow vasiri vekuchechi kwangu. Saka most of them anobvira number clarify anything kuti ndakaroora here kana handina. Vaingotora the news yeku social media iyoyo ndozvo vakangoconclude. Saka vaingopikisana. But mind ndakaona kuti at this time clarity was needed. Ndikanongoaonesa vanhu vangu kuti musarambe makabatira panyaya. Ndikuti sei makazoda clarity mwana zvaro pane kutaurika kwangu kwaitika here? Not really. I think maybe if I can put it this way. Pama relationships handiti nema muchishanda pane pamwe paunoona kuti maybe it's no longer tight the same old way. But inini ndini chakabatirirwa netattoo rezvinhu zvisiri zvangu. Yet maybe at this age I'm considering to marry. But I'm still having some things which are still attached to me. Saka unenge wada ngoclear ma airs kuitira kuti kana wazorora mwana wevanhu asazonzwa katora murume munhu. Ko iye murume wake, I think it was even worse. Mimi kuva in the picture for him. Munotaura naye Bee to this day? Yeah, we were talking yesterday. Oh. Muchiri spiritual father? Yeah. Munotaura nemurume wake? Yeah, zvese namama wake. All right. Those people are family most. Apostle kune vanhu vada kubatai. My details enyu. 0626 797 461. That's a South African number. So it's 0626 797 461. By Facebook you can check Apostle Sean Jiam Ministry. Yeah. Thank you so much Apostle nekutiwanira nguva
nguva ndo yatotitiza Apostle Sean Jiam vachitiudzawo zvekare zveupenyu hwavo uye nezvenhau one of the stories yakambotrenda ugore iro rino iri. Thank you so much. Taking our time to 12 midday. I'm V Candy. Remember, tomorrow belongs to God. Check your time with mine. It is 12 midday. Time for Now Indaba. Now